Nyaya yaBlessed Geza iya yoramba ichikora moto. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu paCooliant patinokupakurirai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoitika. Kana uchingotondoona kudai so uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZanu-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Nyaya ndiri nayo panapa yandiri kusangana nayo iri kubuda nepa The Mirror masvingo iri kunzi War Veteran Bombshell Geza is now on facial recognition system at Bedbridge border post, and he will be picked by the monitor the moment he enters the border area. He will be picked the moment the camera hits his face. Sources said he was carried into the FRC as a wanted person effective 3 days ago. ZRP has issued a statement that they are looking for Geza on various criminal allegations. Although some of the alleged crimes were committed several years ago, ZRP only became interested in Geza when he started attacking President Emmerson Mnangagwa over corruption a few weeks ago and called upon him to resign. Speculation is that certain powerful people are keeping him away from the police. That's the current situation right now iri kuitika paborder. I think that system munoiziva, makameras aya ndo basa rawo, haasi makameras ekuti ari kungotsvaga vese vese. Ane vanhu vekuti vakangoonekwa ivavo anosenza kutoa kuti munhu uya muri kutsvaga ndeuyu. Munozongoona munhu aita se asvikirwa abatwa zvinenge zviri kwakasiyana siyana, even kungava mumaairport kwese kunongobudwa nako kwese, ndo zvinhu zvinenge zviri panapa. Saka ndo pari kunzi ndo paiswa Comrade Bombshell Geza. Vakangotsika chete paborder ipapo vanobva vabatwa, vakangopfura futi kana nekungava kumaairport vanobva vabatwa. I think nyaya iyi munokwanisa kuinzwisa, munozongoona vanhu vakawanda wanda vaya vekuti vanogona kunge vasingatozvizive kuti vanenge vachitsvagwa, akangopfura nepaairport achitodziga ndege kubva atoiti kana atobatwa otoshaya kuti mhosva yacho ndeyechii. Izvo mhosva inenge gara yakaita se yakatosevhwa kare mumasystem avo. Ndo zviri kuitika muri yeZimbabwe iko zvinezvo. Handisi kuziva kuti nyaya iyi makaitarisa munoionawo sei, because vamwe vari kuti Comrade Bombshell Blessed Geza ava vakachengetedzwa nevanhu vari more powerful than police yacho yeZimbabwe. Ndo nyaya iri kuitika, ende izvo zvinotonzi vari more trained futi kutodarika police yacho iyoyo yeZRP. Saka nyaya yacho ndosaka yari kunetsa. I don't know kuti nyaya iyi munoionawo sei payave iko zvinezvi. Ndauda kuti ngonzwa kwamuri kuti makaitarisawo imimi muri kuionawo sei, because inini ndakaitarisa hakusi kudyiwa rinopisa, zvinhu hazvina kana kutombomira mushe. That's the current situation right now. So kana uchinge wasvika pana pari first time yako panonzi paCooliant, it's very important kutanga nekulike wosubscribe wojoina this family. Toramba tichikupai nyaya. Namba ndichasiya pascreen kune vanoda kusenda maaudio. Zviri zvamanje manje, sarai makateerera audio iri panapa muzondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Comrades muri sei? Kuri sei kwose kumativi mane enyika kwamuri? Vakadiva muri vose macomrades. Aiwa, tinotenda nechinhano chiri kutorwa nenyika. Asi kana tatora chinhano chatinotora kasenyika ka, tisazongodzosera masimba muZanu-PF. Zvinotaura kuti pamakore wose atora ZANU-PF ichitonga, hapana kana chataona isusu chaitwa kana kuti chaitika. Kunoshanda chinhu chino propaganda, ndio inoshanda kuZANU-PF, kupinza vanhu fiye, kuti vanhu vavhunduke. Voenda kuvana vavari kutadzisa kuti tiende vaende kuzvikoro, kuvaita kuti vozoita madhamudhamu avo avanozotuma kuponda vamwe vana vachiti ndevefazi ndevechii. Icho chinhu icho vanoziva kuti ana Geza vanoziva skillful yavo yose yavari kuita. Saka chikuru ndechekuti Zimbabwe sumuka, Zimbabwe uyatibatane, Zimbabwe tiite chimwe chete. Tigadzirewo nyika yedu. Vanzwa vana nekutukwa munyika dzakasiyana siyana vachipiwa mazita maGrigamba, Machangani, Machichi, vachipiwa mazita akawanda wanda, mazita anopiwa vanhu vanobva kunze. Ende kana zvitaurwa kuti Grigamba is like a call like a nunzia green bomber. Saka kwaunofamba kwese unofamba uri munhu wokuti ukatongoona president wako uchinzi ari kutaura ari kuupika wototiza panzvimbo, haudi kuteerera kana kuti uonekwe kunzi iwewe uripo panzvimbo yacho. Zvinotaura kuti hatina president ane future yevanhu. Tina president vane njere dzakagomara. Dai ainzwira vanhu, aida vanhu, aikwanisa kuita moyo werudo chaiwo chaiwo.
Saka izvezvi vanovhundutsira kuti Wegeza vachigadzira zvima-audio zvavanogadzira nepropaganda machine kuti ndigeza ari kuapologiza. Uyo munhu uyo ndiChris Mutsvanga ari kutozvitaurira, chero mukanzwa voice racho ndiye vakamodifya. Geza haatauri Blessed Geza nenzira iyoyo inotaura Chris Mutsvanga. Ivoice ravakatogadzira edit yavakaita kuti vatore voice raGeza. Manje pane pavakatosiya patinoziva kuti Geza anotaura seizvi, ivo manje chimushini chavo chiri kungotaura waya handimaona. Saka izvozvo zvese kuda kuvhiringidza situation, but havakwanisi kuivhiringidza nekuti muZANU-PF macho mutori nevamwe vari kutoramba izvozvo vasingadi. Akapindawo nebackdoor Mnangagwa, achabuda zvakare nebackdoor, ndoro achabuda naro iye nevana vake. The way akamboshandisa achitorera vanhu mabhizinesi avo achiti vanhu ngavauye varegister mabhizinesi ari kunze ngaaregister muZimbabwe, the way atichaitawo kuti ake wose mabhizinesi nezvose zvavakabata nezvavakatora tizvidzose, nekutora vakadzi vevanhu vachiuraya varume vacho vachiita zvose zvavaita varume avakava imhondidzi. Batai vanhu ava, tisavaregerere vakomana, ngatimutsei mayuthi. Nyaya yekungovhundutsirwa tichiudzwa zvimwe zvinhu, ana Chamisa hadzisi mhandu dzenyika, asi vana Chamisa kuuya neopposition party kuuya kuzoda kugadzirisa kuti nyika iite stable, iite level, iinzane. Manje inoinzana sei nyika musina opposition? Muchiisa vanhu venyu muopposition kuita matrap, makoti makacapture zvose mocapture vanhu, torarama nefear, kutya Mnangagwa. Idiotic president wema-idiot, haasi president wane musoro kana ane njere. Mnangagwa hationi zvaanoita kana zvaanotiitira. Ende chimwe chete chavakavaka Mnangagwa unotaura kuti ndakavaka chakati, nekuti zvese izvi bhodha racho kubva kubhodha hauzivi, hauna kana kungonovhura chete. Parliament hausiriwe, zvese nzira yacho hausiriwe. Vanhu vanoshandiswa muchidzimira vanhu network, muchifoma nhema dzekuita dzepropaganda kugadzira kuti president ndo vadai. Kana uri president wevanhu, sei uchitadza kubatanidza vanhu? Unongotora kachikwata keZANU-PF kevanhu vako vaunomobilize muchivapa tuoko mumwe $20, moshandisa vana Chivhayo. Vana Chivhayo poshandiswa as part like muchida kuti mune zvamakagadzirisa, makambogadzirisa maipa vanhu dzimotokari kana kuti vaitogona nekuti vanga vakasunungura kune ivavo vakarerukirwa neupenyu. Zvikoro suppose kuti vana vapinde free, but muri kungoita nyaya yekuti vana vabhadhare zvikoro, but mari yamuri kushandisa, yamuri kuspenda imimi muchiita zvinhu zvisina nebasa rese. Hai mani, musatijairire kudaro mani, musatijairire, ende matijairira kusvika pastand yakaipa. Chero Geza, vana Geza vakatadza kuita plan yekuti Mnangagwa kana neZANU-PF mubude, isusu tinoiplanda, tinayo. Atirambe kuti kuhondo atidzoke. Kwa imi manga akutumai kuti muende kuhondo munotaura kuti nyika itorwe neboard pain. Akakutumai ndiani? Andi zvakakutumai nekuona situation yamairarama. Nesu zvichatitumawo isusu mageneration yedu nesituation yatiri kurarama isusu kuti tiende kuhondo, tibvise regime yenyu imi, nekuti imimika muri materrorist imimi. Ndimi zvigananda materrorist chaiwo yekuti muri kutokuvadza future yevana nevazukuru venyu. Nyika inoi ichava poor. Musatidaro. Thank you so much. Ndinotenda zvikuru kwazvo Colin TV. Tisvitsire audio kuna